Magitare tu ando pinda ezoti kwade bvumirwa kupinda nezode bvumirwa kupinda kwa macheso ne kwa japrese ndo kwade bvumirwa kupinda kwa nezanda ne mafesa aidi badare asi vasikana zvimabhigi bhigi atanga kuzonera kwa macheso Sindakafarisa ndopakabva somwiri Chidhafudhunda Chidhafudhunda naatanga kuzonera kushoma macheso ndikukuudze ndosaka muona ndakushandawo neChidhafudhunda because ndakazoona kwamacheso saka secret iri pakuti inini ndishande neChidhafudhunda ndaida kuti ndigare ndakajaira kuona Chidhafudhunda kuitira kuti pandinozozviona ndisapinde pamuedzi. Chimwe chinhu ndoda kutenda imimi vanhu vese kwete umwe vanhu vese ndakatanga kuridza mbira ndiri grade 3 ndatanga kuridza mbira ndiri grade 3 ndoba ndatanga kuenda kuchechi ndakuenda kuchechi ndakakura ndichinzi mbira ndedzechihedheni isusu kandakutaura mazuva kuti dzainzi mbira ndedzechisatanist ndakakura zvechokwadi ndakashafa chipo changu muwardrobe ndisingazoti aiwa mbira is just an instrument yakafanana negitare. Saka ndazokura ndakuketa manje mbere ndizakuketa ndopanakatapana panaka aiwa chinhu chine bhegi ndikatera ndichishandise maibata. Saka ini chinhu chine bhegi zvinokuita mari yaunongoita negitare ndo mari yaunongoita nekamutactic yaka izvoudzwe chiti inzonzo munhu wese chimbondipa nzeve
ndiri muZimbabwe kumusha kwedu kuZumba maramba kufungwewa asi inini kwandinobva inini kuZambia ndokunobva ana baba wangu asi kana tiri munomu kwana Tupare kuZambia saka regai ndimboburidzirai zvatinoita kwamurewa kwandakakurira.